Right, ndadzoka manje. Right, muri Zimbabwe nyaya iri payakamira kadai so. Unoona kuZBC pane mazuva paikatambwa bhora, riri bhora rechiko. Nyaya iyo yakanetsa zvisingaiti. Pachitambwa bhora maWarriors neachazivi nyika ipi yaitamba nayo. Saka bhora iri rabudiswa varichisitimwa. Ndopatatanga kuti bhora tatoona asi tine zvinhu zvatisina kunzwisisa kuti paya pachirwa maadverts parotonyika chinje kutoti vari kuzoti nyika yese handiti vanhu vakatarisa kozi zvinhu izvozvi it's something chekuti nyika inyanya kutarisa ndezvazvo mamwe platforms zviri kudaro, not because of chichi kana kuti zvakawanda zvatingangofunga, but because of social media yatongoone power, ende pasocial media paringoitwa zvese zvinonakidza more than kuti munhu achada kuzonopay attention kuti aone pa television. Even matalents vazhinji vaikuti vaibudisa mutambo yanakidza madrama chinchi, vamwe vakungozviitira ngoma self employed tingangoti chikwa, because avachatenge, it's like what avachatengesa zvinhu zvavo vakuzvitengesera vega, vane digital platforms avo yavanokwanisa kunge vachibeka mari online vega. So zvizhinji zvinenge zvingoitika, saka hakusisina kuti munhu achamhanyira kuda kuti uswera unoita se kunotsvagana nezvinhu zvinenge zvichiitika ikoko, and like zuro ndizuro anonongozati zvinhu zvingochinja, alright, zvinhu zvingochinja like zuro ndizuro takanzwa yanzi Zimpapers inzi yaka slasha mari majournalists nepakati chinchi, all those things. So you know vanhu vakaita kana sin ndipo ndakafunga umboenda kuti tauya wachimbotipawo basa rekuti tiite zvekushamarara zvekushauta tiri paningini penyu tichitangozviitira tichingotira zvedu tiri kuti tingoita tiri ikoko. Saka nyaya iri panapa iri kupisa ndeyekuti pari kunzi broadcasting authorities ban ads on prophets and traditional healers. Move aims to prevent the public from being misled by unverified claims made in advertisements from churches and traditional healers. Don't nyaya iri panapa iri kunetsa. Vanhu vari kunzi vabanwa patelevision apa ing'anga nemaprofita. Ndo vanhu vari kunzi vambomiswa. Ng'anga, maprofita. Vari kunzi vanhu ivavo vambomiswa kuti vange vachiita zvinhu izvozvo zvavanoita. Ng'anga, maprofita, you repeat ng'anga nemaprofita, churches. Ndo vanhu vekuti iko zvinezvi ndo vanowana mari yacho. Most of the companies vamwe amene kuti mari inenge ichivanetsa, saka pama adverts pata vakawanda kudai so vaenda vanenge vachibhadhara a lot, because vanozoti handi ipapo toona kuti vanhu chese tichingonoitwa, vanhu vanozongoita se vanozongosangana nesu matv momo. Ndo nyaya yakuitika iko zvinezvi. Ng'anga dzichatorina do pa izvinhu izvozvo. And inini zvangu ndakatarisa nyaya, I don't think kuti it's fair. Hazvo tingatoti maybe maprofita imbomirai zving'anga izvi, ng'anga dzakagara dzingori kuZimbabwe kubva kudhara. Ng'anga it's just that handisida hangu kutora side rinyaya yacho, ndinongotora yangu kuonesa yangu zvinhu zviri kuitika. Now ndiri kuona maZimbabweans vamwe vari kuenda vari kuti no go after churches please. If Christians are really for God not for profit, why so many different churches instead of one or two denominations? You see, because andione need for sure church inge chiadvertiswa, andione kunge zvine musoro kuti church inge chiadvertiswa pama TV stations mareri. Kwandiri mukuadvertisa Jesu, it doesn't make sense. Ngavangoita zvavangoita kudhara, machurches vachingovhura vachingoita zvinhu zvavo kuti pa national television maadvertisa ng'anga ngaiadvertiswe zvaipoze gara yangu kuti makuti makuda unoadvertisa. Ukaona munhu uchinzi iwe uri pasi ubva watobudisa mari yako kuti vanhu uyai kwangu, patoshata ipa pato business, because what I understand it's investment which is zoti ndichawana something. Ndo nyaya yacho ndiri kungoona maonero angu. Mwari kuti western medicine has colonized our brains. How do you ban traditional medicine which has a history of 100 years? You see, that's what I'm talking. Anyway, umwari kubuda kuti long overdue magone up, alright, kungonzi out wotoshaya kuti chii chinenge chichinzi out ipapo nemaprofita eNehemiah. Pakashata umwari, they should go deeper. It's advisable to take church to take the Rwanda route, because most of the churches are no longer fit for purpose, just fleecing money
from the unusual dorsal zim's zviri kuzobhana machurches something yekuti Zimbabwe haisati yasvika ipapo. It's a Christian country and everything ball for now, and most of the churches vacho vari kutonzi vanenge vakunzi vabhanwa unoona kwakungoitawo utsinye Zimbabwe mapapa vachiraita vasati vanyanya kuita deep kuzongosiyana wako kwenyika. Mwari kuti ban all those sanctuaries, mwari kuti those dunderheads finally opened their eyes. Amen. Munoona sei nyaya guys.